Yesterday, Apostle T.F. Chiwenga uploaded a video vachiudza vanhu vanovatevera oro machurch members avo oro maZimbabweans to pray for Ibrahim Traore, the Burkina Faso leader, who has so much been praised. Vari kunzi vane ma-Pan-Africanist views, vari a progressive leader. He is bringing so much change and effort munyika mavo. Saka anodati vanamatirei since he's facing ma-assassination attempts from nyika dzakaita sana USA and chichi. And of course, kana munhu achiita basa ramuri kufarira, I believe kana achinida ma-prayers edu, it's not wrong for us to pray for munhu akaita saiyeye. But I find it strange, rather awkward, rather inappropriate, kuti Apostle T.F. Chiwenga would want us to pray for Ibrahim Traore, the leader for Burkina Faso, and he ignores his own leader who is in the country, President Mnangagwa. And Sanambona Apostle T.F. Chiwenga, that namatri President Mnangagwa, all that he does is to trash talk him, to belittle even the efforts inenge iripo yavanenge vaiita. Because kuBurkina Faso kutaura chokwadi hakuna zvinhu zvinomboshamisira zvinomboyanyoitwa kunze kuti angoona mavhidhiyo ezvigredha achingogredha. That's the same zvatinongoona zvongoitika kana mbudzi roundabout. Kungoona mavhidhiyo ezvigredha vanhu vanongovako maraundi. So tangoona mavhidhiyo 2 or 3 painternet ne-Pan-Africanist propaganda. Takutoti ngatimunamatirei. And we talk about an assassination attempt. Zvinhu zvakangoitikwawo kuna White City, kukaitika mabhombi machii. Assassination attempt, zvinhu zvimwe chete zvakaitika. So why would you rather pray for Ibrahim Traore, whom you say kuti ari progressive? I have seen a lot of videos that Apostle T.F. Chiwenga vachiti, President Mnangagwa came through an unconstitutional way, he came through a coup, and what. That's the same way that Ibrahim Traore came also, and akangoyone kunechi and more, but we've never seen Apostle T.F. Chiwenga castigating or demonizing Ibrahim Traore. Charity begins at home. Kana uchida unamatira leader wekuBurkina Faso, chibva wanamatira newe mumba mako. Look at what the Bible says, Romans 13. Let everyone be subject to authority. In fact, ndisandaiverenga indakakurira muzayoja taita ma-10 days. Pama-10 days ya first day rema-10 days pamba nearticle number 1 rinenge richitaura iro kuti ngatinamatirei vatungamiri venyika. We didn't understand why we were praying for vatungamiri venyika. Tangoziva tinofanira kuvanamatira. He was using that verse, Romans 13. Why? Because Paul anga ari under a leadership yekuti maigona kuti ndo one of the worst leadership yanga iripo. Anga ari under a foreign leadership, yet vanga vari maJews. Anga ari under a Roman leadership, which means vanga tori under vapambe pfumi. But he would say, let everyone be subject to governing authorities. This is Paul. Haana kurarama under a perfect leadership. He was actually under my invaders. But he didn't advocate for political action. Haana mboti vanhu mhanya mastreet. Haana mboti ningi akaipa zingaite anonzani Caesar. Haana mboti ma-Romans leadership yavo takaivenga chaizvo. He didn't do that. What did he do? He actually wrote my letters in Romans 13. Let everyone be subject to the governing authority. And everyone means everyone to the exception of anyone. Munhu wese, let everyone be subject to the governing authority. For there is no authority except that which God has established. The authorities that exist, they've been established by God. Consequently, whoever rebels against the authority is rebelling against what God has instituted. And to those who do so, they will bring judgment on themselves. Tinogona kuvafarira vatungamiri vanenge varipo, togona kuvasafarira. But the reason why varipo is because Mwari ndiye akatovatendera kuti vavepo. Handisini ndiri kutaura izvi. IRomans 13 iri kutaura izvi. Kana uchida kutuka inini, wozwa kuti kutuka inini neRomans 13 neakafemera mweya wacho mubhaibheri. Saka izvezvi ndiri kutozvikushina. I'm actually inonzi improving myself from my insults enyu. This is what Romans 13 says. And Paul was writing this under invaders, under vapambe pfumi, under colonizer. He didn't advocate for any political action. And Mama verenga another verse, because I know Apostle T.F. Chiwenga loves my verses so much. So vanofarira mavhesi tinovapowo mavhesi, because that is what they deserve. 1 Timothy tonaverenga 1 Timothy 2. Let me search. Good. And 1 Timothy 2. Therefore,
I exhort first of all that supplications, prayers, intercessions, and giving of thanks be made for all men, for all kings, and all who are in authority, that we may live a quiet and peaceable life in all godliness and reverence. For this is good and acceptable in the sight of God our Savior. Kurati zvinhu zvinogamuchirwa naMwari, Mwari zvinhu zvaanoona zviri correct, Mwari zvaanoona zvine musoro, Mwari zvinhu zvaanoona zviri noble, kunamatira vanhu vese, nevatungamiri vese, nevese vari in authority. Saka kana tichiti tikunamatira Ibrahim Traore, Ibrahim Traore haasi in authority of us. Isu hatisi pasi paIbrahim Traore. Zvaari kuita izvo zvakanakira vanhu vekuBurkina Faso hazvimbofa zvakati affecta kuno kunyika yamuno mutapa. Kuno kutitori andevo varipo ana President Mnangagwa. What God actually wants for us is actually us to pray for them. Ndo zvinodiwa naMwari. Which means God kuti ave happy, Mwari, for him to be happy with Apostle T.F. Chiwenga and all those who follow him. The sermon that he uploaded yesterday was supposed to be, let us pray for President E.D. Mnangagwa. Hold our differences aside, zvese zvatafunga zviri kudiwa naMwari ndezvekuti tivanamatire, ndozvotaura Bible. That is what Romans 13 says. That is what Paul advocated for. Of course, vanhu munogona kushatirwa kana dii, but meme mutongoshatirirwawo Mwari ndiwa munei makatongotsamwirawo. Hazvisi zvese zviri muBhaibheri zvatofarira, ndosaka riri Bible, uye ndosaka ari Mwari. Hatiite zvatinoda isusu, tinoita zvinodiwa naMwari. So I would actually challenge Apostle T.F. Chiwenga to do another sermon where he's actually imploring people to pray for President E.D. Mnangagwa. And I'm actually showing him kuti zvavanoshorera President Mnangagwa kuti vanoti President Mnangagwa came through an unconstitutional way, he came through a coup. That is the same way that Ibrahim Traore came into power. He came through an unconstitutional way. So what is good for the goose is good for the gander. If you would rather criticize President Mnangagwa, you should criticize also President Ibrahim Traore. If you are going to pray for President Ibrahim Traore, you should also pray for President Mnangagwa. I'm not going to ask you what you think about it because panyaya dzeBhaibheri hapana vanhu zvamunofunga. Panogumira pfungwa dzenyu ndo panodzitangira dzaMwari. Idzandori kupai ndo dzaMwari. Saka dzenyu, keep your opinions to yourself. And with that, we are out. Ladies and gentlemen, it's now 2025, and the first thing that I do is to remind you that I'm still a proud brand ambassador of Logos Solar Tech. Today, ndamboenda nawo kuti vanoinstalla inonzi Zigo package. Inonzi Zigo package because it was first installed kumba kwangu, and it's exclusively products inema must batteries, must inverters, must what and this expect and this nyatsoziva. Saka ndauya na Mr. K an expect wekuLogos Solar Tech timbowabvunza kuti zvakamira sei. Yakamira sei package yedu? So Zico package is a 3.2 kVA solar system in a just must product. So this package, it powers a 0.5 horsepower bore pump. It powers a class A fridge, power TV. You buy power my lights, energy saver lights up to 15. And then zvese entertainment. Charge some phone, my laptops, Wi-Fi, zvese zvinenge zvingori ngwengwengwe. Is it affordable because Zigo represent the economic class here? Very affordable. This package, yes, a fixed supply price, it goes for 1,480. Zvese zvopera. Exactly. Alright, koma package vane mari vanenge vachinzana sei? Kana takuenda pamusoro apa, titakudawo from 5 kVA, 6.2 kVA, of which yedu isusu inotangira pa $2,400. Ndo inova iyo ye 5 kVA. And then toenda pamusoro, tenge takuitwa ma 10 kilowatt solar systems, of which aya anenge akuitwa ma prices anoendera nekudesignwa kunenge kwaitwa solar system yacho. Alright, then lastly, vanoda zvekutaurirana vema terms, civil servant, nevane customized service, vanokubatai here.
So kana makuda pakutwa zvema-payment plan facilities or credit facility, with just 1.5 you can have this solar system. What deposit 70% of 1.5, and then the balance we attend in 2 months obva wapedza unakirwa wako nemagetsi ako. Wanakirwa waenda. Manumbers awasiko wataura ndo ari kubuda pascreen apa. Saka as long as Zigo ari brand ambassador welogo Solartech, you get the best service as far as my solar installation and everything is concerned.